Hello guys, togashira mshongo chenyu chama secret na confessions dzitandoitwa Tete Glory, and welcome back to this episode. I hope you are having a wonderful Wednesday. Rega tipinde mnyedu yekutanga. Tete makadini ndogara ndakaterera program yenyu. Ndati pamwe ndikauya pano zviri mumwoyo mangu zvingadarika. Ndiri mudzimai ane 31 years. Ndakawanikwa ndine mwana wangu 1. Ndakawanikwa ndine 21 years. Ndapiwa pressure yekuti vamwe vangu vakuroorwa. Mumba medu takazvara tiri 2. Ndava ne5 years mai vangu vakabva vashaya. Ndine munin'ina wangu 1 ndiri firstborn. Baba vangu vakazotora umwe mudzimai after 8 years. Pakashayika mai vangu takabva tatorwa nemadzisekuru. Takabva tachengetwa nagogo vanobereka mai vangu kusvika grade 5. Gogo vangu vakabva vanotsvaka baba vangu vakavawana. Baba vangu promise kuzotichengeta, but takadzokera back kuna gogo. Gogo vaita make sure kuti tadya. Chero vaenda kufunction vakawana zvakawanda, vaiuya nazvo todya pamwe chete. Zvaimbooma zvino tikabva tadzokera kunotsvaka baba vangu, zvinhu zvikabva zvaipa. Taiti tikakumbira zvinhu zvonzi hanti baba venyu muvaziva. Paiti pakauya vana vemadzisekuru vane mari tisu taishanda. Ndakasvika form 4 but hatina kupasa nekuti tichikura hapana kana munhu akatidzidzisa kuverenga chaiko. Hatina kumbobvira taona kukosha kwechikoro. Pane nyaya ndepekuti every mistake yandaiita after ndava ne21 years ndaingonzi size dzako dzakawanikwa. Zvanga zvakundishungurudza every time. So ndaive nemukomana wangu ava murume wangu nhasi. Ndakasangana naye tikadanana kwenguva yakareba tiri mukoma nemusikana kumba kwavo. Iye aiveonerera. Akanga asingashandi. We applied kwese teaching, nursing, zvikabva zvaramba. So akabva aenda college ndokubva dana nemusikana wake weikoko zvegore. Vakabva varambana nemusikana akabva adzoka kwandiri. Papera time ndakabata pambiri ndikabva ndatezera. Akabva aita zvetsvakirai kuno hatina kugarisana. Ndakabva ndaita miscarriage. Then ndikabva ndaita ndisina kubata pambiri. Taive vanhu vainamata. Yakanga iri nguva yelockdown, zvinhu zvikaoma tete. Ini ndakanga ndisingashandi, naye murume asingashandi. Taingoziva kuti one day God will answer our prayers. Takashingirira tisingazivi kuti makuseni munhu anodyei. Tese taibuda todzoka, umwe neumwe akabata chakabata, todya, and we survived. Apa iye achienda kuchikoro pachida kubhadhara mafees nemari yekombi. We tried to survive, but zvairamba tete. Mulockdown hanti mainzi hapafambi munhu, akabva wana basa kusupo. Ndipo pandakabata pamberi pemwana wangu. Ashanda paya ndakatanga kuona kuti munhu ari right asina mari. Murume akanaka anokurespekta, anokuda asina mari. Achishanda kudaro basa rakabva rapera. Iye aiti rakapera nekuti aibira ini kuti ndiwane better life. But kana kuchitaura zvinonzi aidzidzisa musikana wakasangana naye kuti kunobiwa sei pabasa. Takabva tagara 2 months asingashandi. Zvinhu zvese tanga takuita nezvikwereti, masungiro even pamwana. Kwandakabva mai vangu vakanga vasina kuroorwa, nanhasi gogo vane zvinhu zvavakatarisa kuti vachaitigwa zviumbe. Ndakabereka mwana wangu ne7 months ene ndakaita operation. Ndakabva ndadzokera kumba kwedu ndikanogara. Ndikabva ndazoitirwa masungiro ndiri kumba kwedu. Tiri mumaplans ekutsvaka masungiro ndipo pandakabatsirwa mwana. Ndiri kumba kwedu murume aiuya kuzondiona almost every day, but pane zvinhu zvandaisanzwisisa. Time yekuti akauya kuzondiona foni yake yaisapinda until abuda futi mumba medu. Rimwe zuva ndakagara naye ndikatora foni yangu ndikamufonera. Ndikanzwa foni yake haisi kupinda. Ndikamubvunza kuti aziti foni yako ukauya pano haipindi. Akabva tinenge isina moto. Ndakabva ndakumbira kuti tiite on. Foni yake ndikaiwana iri kuma 80%. Pane munhu akabva afona achiratidza kuti musikana anouya mumba mangu. Anoitigwa bonde pamubhedha pangu pandinovata. Handina kuzvitora serious. Maybe nyaya yekuti ndaive childish. Gogo vangu vakabva vati, I think Magarisa chiendai kumba kwenyu. Ndikabva ndadzoserwa kumurume. Tikagara long time asiri kushanda. Zvakapedzisira zvakundibhowa kuti every time we survive nezvikwereti. Ndiye amuka achicleana nekunyaradza mwana. Umwe musi ndikabva ndati ndafunga kuti mutsvake basa. Kana musina kuwana basa musadzoka pano, because murume wangu munhu ane pride. Anoda zvinhu zvepamusoro, zvinhu zvisiri simple. Akabva aenda akanotsvaka basa, akawana rekuzvidhina riya. Aitambira almost $350. Apa taigara mu1 room 33. We managed nemari iyoyo. Haana kushanda more than 4 months. Pakabva pabuda company yeCity Parking in Bulawayo. Akabva ati he wants to apply for that job. Ndikabva ndaramba. Hatina kunzwanana pakuramba ipapo. Akabva ati pride yangu haindibvumiri kuti vanhu
vandakadzidza navo vandione ndiri parodi. Pandairamba, it's not because ndaisada kuti aite improve in life, but ndaitoona kuti salary yaiwana inogona kuita kuti tiite something better pane kuti abve aende kunopiwa zigi inoperera momwe, haioni okuibata maoko ake. Saka paakatanga kushanda ikoko, first 2 weeks yaiva training, pay ikakwana rent nemapepa emwana chete, ikabva tadzokera muzvikwereti. Apa tagara tiri muzvikwereti futi. Ari ikoko akabva asangana nemwe musikana vakatanga kudanana. So inini kuti ndione munhu wangu achinja, ndinoona pamari. Kana zvinhu zviri right, mari inopinda mumba. But kana pane musikana unoona nemari. So takatanga kunetsana kuti marents haachabhadhari, but month end munhu ari kutambira. Akabva andiudza kuti akudai break, chinhu chakachagona kuita kuchengeta mwana wake chete, zvekuti rent ichabhadhara nei anga asina basa nazvo. Handina kuzvitora serious paitaura, but ndizvo zvanga zvavapo, zvekuti he answered phone yegirlfriend ndiri mumba ndakagara naye. Aigona kuti akabata mwana, phone yake ikarira, aisiya mwana obva anoansa phone ikoko. Ndakashungurudzwa nemurume zvekuti ndiro gore randakadzidza kunamata kuti murume wangu achinje, but ndanga ndisingazivi kuti zvaive zvidiki ndichazoona zvikuru. Ndaiti kana akabuda mumba aifoona kuti ukabika chikafu chako usandiverenge. Ndakamutsvaka musikana ndikaona kuti vanhu vanoshanda vese. Ndikabva ndanoudza musikana kuti I will never fight for a man. Ndauya kuzokudza kuti newe uri munhukadzi, zviri kundirwadza zvichakurwadzawo in future. Akabva andiudza kuti handizivi kuti mogara mese. Ndakaudza kuti wakamitiswa ukaramba uri kumba kwenyu. Zvinhu zvakaita semapampa ndindotenga. I thought she would understand me, but ndakaona kuti I made a mistake pakumuvinga, because ndichisvika pamba ndakafonwa nemurume wangu ane girlfriend yake, akati ndikumbire ruregerero. Handizivi tete, ndaiva ndakapusa onda ndichiri ndakapusa. Ndakabva ndakumbira uregerero kugirlfriend yemurume wangu. Aiti akauya mumba abva kunoromensa musikana, shungu dzacho dzaiperera pandiri. Aiti akuita bonde neni, aiti asina kundibata, zvichiratidza kuti I'm being raped. Ndichirwadziwa, ndaishingirira ndichizviudza kuti imba yangu ichamira. Rent yakanga isingabhadharwi, ndikakumbira pekugara kumba kwavo for a month nekuti kumba kwedu kwaisadzokereka. Ndakabva ndawana basa, ndanzwa nemumwe munhu kuti ukaramba wakagara murume anokuabhusa, geza ubude mumba every day. Ndakabva ndawana basa, ndaisapiwa mari yakawanda, but ndanga ndakugona kutenga zvinhu nemari yangu. Aiuya kubasa kwangu every day achinditengera lunch, but aisadana neni. Aiuya mumba ondirara every day, whether ndiri kuda or handidi. Dzimwe nguva aindikira panze, ndoita 2 hours ndiri panze, iye ari mumba. Every day ndaifamba netsoka ndichinosiya mwana apa kwaive kure zvekuti panokwira kombi. Ndobva ndadzoka ndogeza ndoenda kubasa. Ndobva ndadzoka ndichinotora mwana. That was my routine every day. Ndakati rimwe zuva ndiri kubasa akafona akandiudza kuti haachade, atoudza vanhu vekumba kwedu vakati vakuda mari yegupure. Vamwe sekuru vangu vakafona vakati regai kubvisa gupure, hatingamiri gupure uchishungurudza mwana, mudzose kumba. Ndakafonerwa kuti udarike nepano usaenda kunotora mwana. Ndikaona pane mota yanga ine zvinhu zvangu zvese, ndichitambidzwa peace order yekuti ndinodiwa court neMonday. Ndakabva ndaenda kumba kwedu. Monday ndakabva ndaenda court. Magistrate vakatipa 1 chance yecounseling. Ucounseling akabvunzwa kuti mukadzi wako unomuda here, akati ehe. Ndakabvunzwa ndikati kwete, not kuti ndanga ndisisadi, but nekuti ndanga ndisachazivi pandakamira. Ndakadzokera kucourt ndikawana ane maloya, ndikabva ndapiwa peace order. Azi nyaya yemwana zvikanzi iye ane right yekuuya kumba kwedu because iwe hauna kuisa peace order. Ndakadzokera kumba kwedu, iye he moved out paya pataigara akanogara nemusikana wake. Hapana kupera 3 months akabva adzoka kumba kwedu, basa rake ranga rapera. Akaona zviri nani kuti adzoke kusecond option yake. Akachema kumba kwedu achiti pane munhu akamushandisira mushonga anga asingazivi zvaiitika. Gogo vangu vakandichengeta, ndaiona samai vakanditi ndidzokera nemurume wangu. Ndakadzokera ndichifara kuti ndakuenda kumurume wangu. Ndakagara naye 1 year. Zvinhu zvose zvakatanga kuchinja pandiri. Iye akadzokera pakuva normal, akuita care, zvese zviri right, but ini ndini ndaisaziva kuti ndakamira papi. Handisina mafeelings tete, handiiti bonde nemurume wangu. Mukaona ndaita anenge anyanya complain, maybe once a month. Handichagoni kana kumurespecta. Hapasisina imba. Kana ndakamutarira ndonzwa moyo wangu uchishotewa. Chero achitaura zvinenge zvichindibowa. Zvekuti ndoti Mwari why makandichuza kuti ndive panapa. I don't know why zvichiitika nenzira iyi. Then ndoita another problem yandinayo. Time yese yatairarama nezvikwereti.
handizi kuti pfungwa dzangu ndipo padziri maybe ndizvo zvikundipedza mafeelings angu ndini ndisiri kuda imba yacho. Ndakasangana nevamwe budi 2 months back. I feel like moyo wangu wakuda ikoko. Handina zvandati ndaitirwa o zvandati ndaitwa. Handizivi kuti ndini ndakupindwa nedhimoni rikuda kuputsa imba yangu here. Every time ndogara remember that peace order ende zvese zvandaitwa nemurume uyu. Kubasa kwandaishanda Murungu akandipa gore rekushandisa shop yake. So ndakahodha zvinhu zvangu ndikatanga kutengesa. Muridzi weshop akabva adzoka ndikatsvaka shop yangu ndikapinda. Ndini ndakuita kuti ndione kuti pamba padyiwa. Takadzokera futi kuzvikwereti. Izvezvi ndine zvikwereti zviri muzita mangu zvinokwana kuita $700. Handizivi kuti ndichazvibhadhara nei. Ndatraya zvese. Shop yakavharwa ndine 3 months ndisingabhadhari rent. Ndotombosangana nevanhu mutown ndotukwa nenyaya yezvikwereti. Ndotadza kana kubuda padho, even mwana haasi kuenda kuchikoro nekuda kwaizvozvo. Apa I'm trying to build a home nemurume akakwanisa kundipa peace order. Ndikuzama zvese zviri kuramba. Ndokumbirawo hangu kubatsirwa chero nekunamatirwa kuti Mwari vandivhurirewo nzira ndidzokere back to business. Kana kuti ndiwana nokwanisa kundibetsera kuti ndidzokere back to my business. Ndikwanise kubhadhara zvikwereti. Dzimwe nguva ndotoona kuti kufa kuri nani pane kutambura kwandiri kuita. Pandotasa mwana wangu kuti anorerwa nani. Ini ndakakonwa kudzidziswa kana kuverenga. Dzimwe nguva ndoona kuti nhamo yandinayo zvadii ndoromba hangu because every day handina peace. Foni ichiringa panoita ndoku padho pangu. Zviri zvikwereti. Izvezvi ndakachengetwa somewhere nekuti I failed kubhadhara rent. Ndoda kuwana someone achandidzidzisa to respect my husband and build my home again. How to love again, how to have feelings for my husband. Munhu achagona kundidzosera back kunamata sezvandaita ndichichitwa nemurume wangu. Ndikuona kuti handina kusiyana nemunhu akaromba akakanganisa mhiko nekuti handina peace of mind. Ndikushungurudzika Tete kuti pane zvandokwanisa kuita here kuti life yangu idzoke back to normal. Ndoda kubetserwa maita basa nekuteerera nyaya yangu. Ndasarenda. Manzwa I think tazvinzwira. She's been through the most. Murume akanyenga akati maiguru handiti akati maiguru after maiguru vaenda kuno confront a girlfriend kubasa. Murume akati kumbira uregerero. Maiguru akati sorry ndauya kuzokuudzai kuti siyanai nemurume wangu. That same man akamubvirongedzera zvinhu mota akamuendesa. Maona kuti kwatanga kupi kumashure murume aita basa rakaonaka wana achihora 350 ezvidhina. Akazoda kuenda kunopakisa. Awana kambani yanga ine tenda yekupaka yaipora masingi because ane pride anga zvasingaiti kuti azoonekwa achikanya zvidhina. Kodwa my question is kana shamwari dzako your friends that you care about ukamboza kuti those people havana input mupenyu wako unenge watogona havabhadhari rent izvezvi muri muzvikwereti agone kukuburitsai. And once mukadzi mwoyo wake wangosviba varume vakateerera ndoda kuti muzvizive. Kana moyo wako mukadzi wamuiutrita ukamuiutrita moyo wake ukasviba, there is nothing that you can do under the earth kuti moyo wake udzoke zvakare. If she has made up her mind, she has made up her mind. Haidi wakasenga zvinoreva. Handizivi kuti what can I advise you kuti nditi ida murume wako kuti nditi ita sei. Mwari vari kudenga ndiye anoziva zvakatinakira. Ndozvandingangotaura. Murume akakupa peace order kuti iwe ndiwe threat, ndiwe perpetrator. Azodzoka achiti kwai ndadzoka mukadzi wangu because ndakanga ndaroyewa. Majokes ari munyaya yakaoma. Haidi ndichakuencourage nhasi kuti uye kujoini kuZoom prayer meeting. Uyai kuprayer meeting hanzi uyai mese makaremerwa. Zvamakasenga izvozvo uyai muzozvipa Mwari. Come and give it to God. Ende futi haidi kana uchitoona kuti zvezvikwereti mari yacho haunaka wodii manje. Wochinja number, wochinja city, I don't know. Because unotoona kuti hapana mari. Ko kubasa kwacho kwanga wachishanda hazviti udzokera ubhadhira ma70 kuzoona 700 yopera yezvikwereti. Apa uchitora zvikwereti nemuzita mako uye murume aripo. Inyaya yandisiya ndakashamisika. Right. Vatete munosimba here. Rimwe gore ndichivaka kustendi kwangu. Ndakatama ndikaenda kunogara kune imwe nzvimbo nyowani. Kwaingwa kugara zviri temporary. Ndichimirira kuti kustendi kwangu kugarike. So ndakaona kuti kumaflats kwandaigara kwainge kwakuremera hombodo yangu. Apa unenge uchida kuseva every cent counts. So ndakadecida kumedza pride yangu kwakuenda kumalocation. Ndakasvikoona ka 4 rooms kangu ndikagara zvakanaka zvinenge. Asi pane chinhu chimwe chete chaindizvimbisa bhibho. Chikafu chainge chisingagari kana nepadokosa.
10 kgs yeupfu yaita less than 1 week. Apa isi taibika sadza twice per week tiri vatatu. Makuseni ndaisabika porridge yeupfu nekuti ndainge ndisina time yacho, ndaigara ndisina, ndaimhanyira kumushando. Hausi upfu hwega hwaimera makumbo, kubva kushuga, mafuta, nyaya ndiyoyo same. Ndakambofunga kuti pane munhu anosara achipinda mumba mangu kana ndisipo ndikachinja malocks ese pamwe chete nekuisa key blocker, asi zvakashaya basa. Ndakatanga kuita zvimatraps zvekusiya ndaisa nhunzi mubhodhoro ndichiziva kuti kana ndikawana yabuda ndoziva kuti pane munhu anenge apinda, asi zvese izvi zvakashaya basa. Pairatidza kuti hapana anosara achipindamo zvechokwadi. Asi ndakazotanga kusangana nedambudziko nyowani. Pamba apa paigara pakaurawa nyoka. Ini ndinotya nyoka, so ndaiti ndikasangana nenyoka ndaibva ndadainzira manext door kuti tiite monera pamwe. Asi chaindishamisa ndechekuti taiti nyoka ikaurayiwa taisaita chero vhiki tinenge taurayazve imwe nyoka zvakare. Same type, potoshamisa kuti nyoka dzacho dziri kumbobva pai. Nekuti pamba pandaigara painge pasina mweya, painge pasina muti, painge pasina zvakare chero heji, paingova pamhene chaipo. Chimwezve chaipedza mate ndechekuti taiti kana nyoka ikaurayiwa, kana wakuda kuzoitsvaka kuti uipise vatete waiishayiwa. Masikati ndaigona kufunga kuti mazishiri aya ane hukumbu hwakareba, ko manheru yaendepi. Paisara pasina trace kana kuti panga pane nyoka chero svosve zvaro. Vatete ndakazoshanyirwa nambuya vangu mukadzi wasekuru hanzvadzi yamai. Mbuya vakanditi ndigare ndakatenga petrol kana parafini pamwe chete nemechisa, uyezve next time pandinoona nyoka iyi ndisadana mavakidzani, asi kuti ndiite zvindi ndirove nyoka by myself, kandapedza ndoipisa. Chimwezve chaishamisa ndechekuti nyoka yaigara yakauraya yainge yakafanana. Ndakazoiona umwe musi ndokutora mupini kwakuirowa pamusana apa. Nyoka yakafa, ndikatora petrol ndikaibatidza ikapfuta. Apa yaiva nemafuta, yaitsva ichiti tsa mumoto imomo. Handina kuziva kuti chiitiko ichi chichamutsa zvainge zvakazvivatira hazvo. Mangwana ndakanzwa mwana wemuvakidzani wangu ochema, hanzi mama vafuma. Vakatsva, kufuma vakatsva sei? Ndakati regai ndinoona kuti chii chainetsa, kunoti ba hana yangu yakarova. Vatete mai Stella vainge vane maduzu kunge munhu akadirwa peturo. Ndakazama kubatanidza metsi ndikawana ansa yangu. Mai Stella havana kuzomboita nguva refu, vakafa after 2 days vachibuda mvura. Nyaya iyi yakandipedza mate, chero chikafu chaipera zvisina tsarukano. Ndakatyiswa nazvo. Ini ndikabva ndikanogarawo kusendi kwangu kusati kwapera. Vatete, asi ndakaita mubvunzo isina anogona kupindura. Zvaireva kuti mai Stella ndivo vaiita unhubu hwekutuma zvinhu zvavo kuzoba chikafu mumba mangu. Zvichira kuti taita hafu here kufidha zvinhu zvavo, asi uroyi rudzii. Ndakazoenda kusendi kwangu ndikanogara kusina kupera. Vavakidzani vangu vanyuwana vanofunga kuti handidi vanhu. Izvo ndatova nefiye yekuti kana vari vana mai Stella 2.0. Haya, guys, nyaya dzekugara kuchiloja idzi zvakaoma. Usangana nevanhu apo unenge wanoloja mba mevanhu sedzimba dziya dzekuti dzinenge dziri zimudhadhadha uchigarawo tumarumu unosangana nezvinhu zvakawanda. Ndosaka ndatoona kuti kana muchigara zvotoda mweya waMwari chaizvo. Handingati musagara muchisheya henyu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here? Ndinoreurura kuba murumi wemunhu. Ndaitovawo mvana yaikwira nekudzika mumasenderaini umo. Ndainge ndarambana nababa vevana vangu zvekuti ndakaendawo kudhorobha kunotsvaka basa rekushanda mudzimba. Ndakasvika ndikatanga kushanda zvakanaka zvinenge, asi panext door pepamba pandaishanda paigara vamwe baba vaigara voga munext door. Mhuri yavo yainzi yaigara kumusha, mudzimai nevana vavo vasikana vaviri. Ivo ndivo vainzi vaienda kumusha every month end. Hazvina kupedza nguva, baba vainge votanga kuratidza interest kwandiri. Iniwo ndainge ndisina munhu, aluta continua. Shoko rakakandiwa, ini ndikabvuma, tikatanga kufambidzana. Vatete, mai vandaishandira pavakazviziva kuti ndainge ndofambidzana nababa vepanext door. Vakandidzinga, vakati ivo vainge vasingadi kukonana namai Linet, vanova mwene wemurume. Mwene wemurume wekudii? Pane vanhu vachiri kubvuma kugara kurusevha this day and age. Ndakaudza Peter, baba vepanext door, zvainge zvaitika. Vakati ndisiye basa racho, vaizondihoresa ndiri pamba. Ndakanolojerwa naPeter, apa painge pasina kutya boss lady, nokuti ndainge ndogara ndoga. Rudo rwakatsva vatete kusvika Peter afunga kunondiroora. Inini return soldier, kudzokera mumba zvakare, zvainge zvaringana chose.
zvokuti kumusha kune munhu ndaizviziva asi ndainetsekana nei vaizogara kumusha inichigara zvangu kudhorobha ndainge ndisina dambudziko nazvo. Ndakatora bhilo kwakutanga kuudza mai Linet magara moyo nekusageza kwese iyo ammunition ndainge ndaudzwa naPeter icho chaimutuma kugara kumusha ndicho chaita kuti ange ane manga. Ndakataura kani vatete mukutaura kwazvo zvinonzi mai Linet vakakwira BP vakashayika zvichireva kuti ndainge ndawina. Murume ainge ava wangu by myself. Vana Linet naLisa vakauya vakazogara neni asi vaivaona vaigona kufunga kuti vaiva vasikana vebasa. Marriage iyi ndakazobatsirwa vana vasikana vaviri vandaibata semasai. Vatete kuwina murume ndakawina asi years later shamu yandakarohwa nayo zvakaoma. Vana Linet naLisa vabudirira vadova nedzimba dzavo vakaenda nemuchato vatori nelife inoendeka. Havatauri neni vanongotaura nababa wavo chete. Vatete vangu vasikana ndivo vandionesa namo. Sharon ane vana 6 with different fathers. Chimwe chinondirodza ndechekuti Sharon hareri vana ndini ndinoona kuti vadyei uyezve vapfekei. Ndakambomutsiura kuti dai warega kuti wafambidzana naiwo zvara wafambidzana naiwo zvara uri kupatisiwa. Vatete mashoko andakapindurwa nemwana wandakazvara akandigara padundundu apa. Hanzi hatisi tose takawanerwa nyasha dzokuroorwa nevarume vevanhu. Mwana uyu aizama kuti chii ndiri pambi here. Vatete munin'ina wake haazivi kuti kuna mai chando chino vanofanirwa kutengerwawo matenesi. Ndikakuudzai Peter uya wandaifunga kuti ndakawina ari kufambidzana nekamwe kamwana kadiki. Izvezvi baba vaiva kuti imba ngaitengeswe. Ndakaitenga namai Linet. Vatete ndakawana imba iyi iri 2 rooms ndikashanda nesimba ndikaextenda. Nhasi ndipo pondonzi fambai. Kuitawo here uko kosimba rangu. Peter wapanduka toa mhandu hanzi putsa zvidhina zvako usiye original imba yangu. Ndinoendepi naye vatete negurusvusvu revazukuru kuti chandakadya chomuka here. Tsamba iya yakabereka muchero. Tozviziva vazhinji vakadzi vakawanda vakaita izvo vasina kwavakamboenda ndinozviziva hangu. Alright, makadi tete ini ndiri kutsvaka help. I don't know kuti what is happening in my life. Everything ndikaita close nemunhu o ndikabetsera munhu later munhu anondichinjira kuita enemy chaiyo pasina zvandakamuita. Recently ndakabatsira mumwe musikana aiva hairdresser wangu. Ndakamisa pabasa kwandaishanda. Akandiperesanisa nemunhu wese including murungu ndikadzingwa basa sembwa. Ndakati ndabva akasara achudza murungu kuti ndaiba zvinhu zvekubasa. Now I heard kuti murungu ari kuda kuzosecha mumba mangu nepolice. To be honest tete I'm heartbroken because munhu uyu hapana chandakambomutadzira. I don't know why achidaro ndiri kutadza chero kuvata chaiko. Like nyaya ndakaitumirwa nezuro handiti. And I was thinking about this whole story pandamuka makuseni chigeza kuti asi seMazimbabwe tiri vanhu vakaita sei. I remember my sister akandiudza kuti ina handipinzi munhu basa. Kubasa kwedu chero kaita vakanzi akaita sei handipinzi munhu basa because vanhu vava. Handizivi kuti maZimbabwe tiri vanhu vakaita sei. Kune maZimbabwe ari right like really good people. Kana munhu akupiwa mupinza kubasa anosvika okukanganisira. Atova besti nemastranger uriwo wamupinza basa watomuti uku kubasa kwedu kuri kudiwa vanhu where. Handizivi kuti maZimbabwe tinozviitire ngatiregei tsika yakashata iyoyo. Ini ndangoti kuna Haiti kana kuri kuti varoda kuenda nepolisi kuzosecha let them come ngavauye. Chokwadi ndouti chibude pachena because mamaitiro acho so akaipa. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Muri sei tete? I'm back again. Marriage life zvainenge yakatooma. I need advice ndisati ndaputsa marriage yangu uchangotanga. Ndinouya musikana ane 21 years akawanikwa zvakanakisa asi ndakamboya ndine nyaya yangu yekuti kubva mimba zvayapinda mu7 months murume wangu tanga tisingatasangane for intimacy. Ndauyazve neimwe zvakare please imimi savatete ndodini. I then gave birth and it was a complicated birth. Ndakaita forceps delivery iya yemazisimbi plus epistomy 3-degree tear chaiyo. So the issue is ini mwana ndaida kumutumidza zita asi vakuru vakauya vakati kwete hatidi zita iroro rekuti ningi nekuti vanoda ravamwene apa tete mazita akare for this generation. For example fungai as young as I am ndichinzi mai Mordecai haritoiti onai vedu ende murume wangu akaratidza kusapikisana nazvo ende munhu wese angova mai Mordecai zvakaoma hazvo ende hanzi kwedu vana vanotumidzwa mazita 1 mwoyo wangu hausi kufara. 9 months plus labor ndoiziva
izvozvo amuraiti nyaya iyi nditori mudhishi resalt nemvura for mastitches akabvaruka kumasure. Vati musati maenda panyaya inotevera, siyai mandipa advice. Ndiri kutya kuti zvikaramba musha wangu unoparara. Zvakaoma kuva munhukadzi kana waroora, especially kana une murume asingakwanisi kutaura. Ndonzwa kumbunyikidzwa kodzero dzangu samazuva ose chitupa vigai. Notify me when you post. Right. Mai Mordecai, chandingangotaura ndechekuti zvakaoma. Unoona mwana achiigwa yehabhakuku, motonzi mai habhakuku. Vanhu varidzi vemusha vanenge vataura. Iwe samai une right here. I would like to take this as a token of love. And for now, our parents, they wish the best for us. And vanofeel as part of us. Kana vapasita iwo wasenga mwana anditi saka iniwo sagogo ndopawo sita mwana. Which is not bad. Asi mai habhakuku, rega ndikuti mai habhakuku, ningopiwa zita rekuti habhakuku. Zvamungatoita manje imimi ndezvekudai so. Imimi hamuchinji, hamugwisi, munoita passive resistance. Kwanditi mwana ndewenyu, munhu usane right. Imi kana kuda kuti mwana wenyu anzi April. Munongotanga kuti hello April. Ototanga kuronzi April. Riya rekuti habhakuku, handisi hampikisi. Vachangoridana asi mimi munongomudana kuti April. Mundoda kuti don't be aggressive about it. Don't come and say aiwa. Don't be aggressive about it. Mimi isipai mwana sita renyu rekuti April. Moto mudana kuti April. Zvatopera zvakadaro. Pabirth munonyoresa kuti April. Musaita dhudhu stereki. Kana murume wacho achida kuti kudi. Kana ivo vaenda totangira ipapo mwana anonzi April. Ndewangu. Zvekuti tingagwirana nemazita iwo gogo kana vakagona kupawo vana vavo ngavape vamwewo chance. And the problem iripo ndeyekuti mwana kana ari kunzi habhakuku mukore uno. Do you know kuti as a Zimbabweans tine mbiri yemazita asingaiti. Rimwe zuva ndandiri kuSanten uko. Saka ndange ndiri kubhuka nditika ndobva zoti if you need anything call me, ndobva andipa namba. Ngabva ndati zita ndobva ati medicine. Ndikati medicine mushonga, ndobva ati medicine chacho wemushonga. Ndikati munobva kuZimbabwe. As Zimbabweans we are well known for mazita vamwe asingaiti. Ini ngatizvirambei kuti next generation yedu vana vedu inge ichisekwa, unosekwa kunzi leni mona uglet siznet. Ngatiregei zvinhu zvakadaro zvokupa vana mazita. Vana vanonzi vana Fazaki. Alright, ngatipinde munyaya inotevera. Makadii Tete? Ndaikwanisa kuisa iri audio nekuti handisi kutoona zvandiri kutaipa. Ini yangu haisi confession asi ndiri kutotsvaka help from me. Handizipi kutangira, regai ndingotangira chero. Kubva ndichizvara upenyu hwatairarama hwaingova hwekuti tinogara tinamata. Because it's a problem after a problem. Vasikana vekumhuri yandakaberekwa vanonzi havaroorwi nekuda kwezvikwambo zvinoshandiswa nefamily member yandichati James. James ndiye anongotaura kwese kwatinofamba. Ndakarara ndinotoona munhu wandisingazivi achirara neni. Pandinozomuka ndinomuka ndichizvinzwa kuti apa panga pane munhu. And I can physically feel kuti ndarara nemunhu, and this happened to all the girls dzekumhuri kwedu. Chinorwadza ndechekuti no one from the family anababa vedu, they don't take nyaya iyi seriously. I don't know why. Musikana mukuru ane 33 and not married akamitiswa at 27 ane mwana 1. Then musikana wechi2 akamitiswa zvakare at 27. Now musikana wechi3 recently turned 27, which meaning according to the cycle she's next. Then kukozouya in 2 years time it will be my 10. Apa kumashure kwangu kune vamwe vakawanda. Mukada kutanga kusimba nekunamata unonzwa kuti James arwara kuno serious. Vanhu pavanoenda kunovaona vanobva vapora zvobva zvatanga kuita worse for us. It's not only nyaya yemamarriage inotinetsa asi chero mari hauoni kuti iri kufamba sei. One time imwe sister yangu akati achifamba mutown ndobva anzi nebenzi futi kumba kwenyu vasikana muroorwika imi. Akangotiwo pamwe kwaiva kutaura kwebenzi asi akazoona nekufamba kwenguva kuti raisangotaura nje. Musikana futi at one time akaenda kumaperiods ane 5 years. Vanhu vakangoignora nyaya iyoyo. Ndiri kuremerwa, ndiri kutadza kutaura neshungu. Apa tese kudzidza takadzidza, titoriwo nemadegree, asi chaanoshanda chisvino hapana. Tinenge takangomirira kuti at 27 timitiswe, totanga kunetsekana neupenyu. Tese tikadana nemakomana vanotivimbisa kuti ndoda kuroora, asi tinozongoona aroora pictures, aroora umwe musikana. I really need help with people vanogona zvezvikwambo because zvekwedu zvihombe zvekuti maprofita mazhinji vaingovimbisa kuti vanozvigona, asi musi waanouya kumba haadzoki futi. Ndinofunga kuti anenge atoona kuti izvi handizvikwanisi. The help
I can really appreciate is now someone anobvisa zvinhu izvi nekuti zvakutsanya kuenda kumakomo izvi zvese izvi we've been doing it from the moment I was 5. Please notify me when you post ndigoverenga comment section yenyu. Vari kuti vari kuda munhu anobvisa zvikwambo because she has been doing this. Vaenda kumakomo kubva rini saka Mwari anga akangonyarara. Haidi, did you see something? Mati mimi, if ukanyazotanga kunamata chaiko chaiko James anorwara. Pamunoenda kunovaona munenge musachanamata, hanti munombokwira bhazi mombotora break. Mokanganisa routine, daily routine kai kunamata. Pamunovaona paimodzoka vobva vaataka, vostrike 10 times strong. Saka ngati inini hangu personally idocument yangu ndeyekuti have you tried God? All right. Last week regai ndimbokudza testimony dziri kuitika kuprayer group kwedu uko. Last week pane workmate yesister yangu. Workmate yesister yangu anga asiri kuva zvakanaka. So kubva December, January, February, March, April, May, June, zadova 6 months, 7 months. Munhu akati ina ndisikuaswa zvakanaka ende gumbo rake anga achiita kangotsika pasi kudai kungotsika. Anhu kuti chika pane zvinhu zviri kufamba mugumbo, pane zvinhu zviri kufamba mugumbo. Gumbo rera asachatogoni kutsika. Akaenda kuMedicross, akaenda kuNetcare, akaenda kwese kwamungafungira. Asi haana kuwana help. So a month ago mota yesister yangu ndobva yafa. Saka anga asina mota saka akatanga kufamba hake nemurume uyu vachienda kubasa kana makuseni aenda oga kubasa pakudzoka vodzoka vose. Saka vaidzoka vose every day. Then Tuesday vachibva kubasa ndobva ati shamwari inini gumbo rangu ka handichazondiite sei. Gumbo rangu harichadi. Gumbo rangu ragwadza. Ini handichazivi. Sister yangu akati baba mwana inini uka chandingangokudza ndechekuti mbotry Mwari. Wednesday tine prayer session inoita. It's not a denominational, hakuna machechi. Ingori prayer inoitwa vanhu vanongoisa maprayer request vonamatiro. Iye akati inini hangu ka ndoda kuuya kuzonamatiro. Ende ndozwa kuti ndichapora. Wednesday taenda kuprayer session. Vanhu vanga vari kuprayer session. Ndoza kuti munoziva kuti pastor vakati vachitotanga kuparidza vakataura vakati pane unogona kuva wakanokogwa tsoka. Pastor vakati angoti tichipinda muZoom meeting pastor vakatanga kuparidza. Vakati unogona kuva wakanokorwa tsoka. Unogona kuda wakati uchidrive gumbo rako rikanokorwa. Vari kungotaura zviri general. Vamwe venyu mune magenerational cases vataura. Vapedza kudaro zvikanzi right maprayer request. Saka hatitoshandisa Zoom saka munhu wese anenge achinyora maprayer request. Vanhu ndokunyora prayer request. Tasvika paworkmate. Workmate yakangoti pastor ndine chinhu chiri kufamba mugumbo mangu ndinamatirewo. Pastor ndo saka hatimuona zvinoita kuprayer session uko. Kunonamatiwa name by name. Saka kana tiri 30 pakaiswa 30 marequest kunonzi glory watiwo musoro unogwadza tonamata nezita raJesu Mwari vaina glory one by one. Hakuna mati group kunzi kunoitwa one on one. Ndobva munhu adipa anzi bata gumbo rako ndokubata gumbo rinogwadza. Havanamboita kana 2 minutes. Mwari iwe one gumbo iri. Amen. Next kune maprayer akawanda. Maprayer request. Tapedza amen. Vanhu varara. Kusena achimuka achindiende kubasa. Akamuka akatsika pasi. Akamirira kuti awe kuti choko. Kunge spider kunge chino ichi chinomhanya ichi. Chakangwara so. Chekuti chichoita kunge spider ichi ichocho. Ndo mamanyiro achona. Chachacha. Something like that. Chino atsika pasi kudai. Amirira kuti awe chaka. Hapana. Si. Aenda kunogesa. Apedza aenda kubasa. Kwanzi ndakati mbuya akati ari muoffice make ndobva yasvika akavhura ndo akati musatamba naMwari. Mwari musatamba naye gumbo rangu rapora. Uye akati iwe ndobva ndifonera akati kilo gumbo rapora. Ndikati kwakuri kuma10. Ndakangoti iye angoti akati chinhu chiya hachina kumbofamba. Munhu anga asachagoni kana kutsika. Muri kunzwa? Munhu anga asachagoni kana kutsika. Sister ndobva nditumira picture yemunhu achiti munhu achifamba achienda uko achidzoka uko. Moza kuti takangoti God, indakangoti God is in the neighborhood. Mwari is around us. God is within us.
Mwari uripo, because those out of my no believe kuti tell out the pastor vangu vagondidai ndigowira pasi ndigoti ta ndigoti uyu pastor vari kwavari paZoom vakangodana zita raJehovha. Ndikati pastor munhu apora ende ari kuti anoda kutaura nemunamatire nhasi. Of course it was Thursday. Pastor vakati handisi kuda kuti ape mbiri kwandiri, ini handinatendeka because pastor vakatoshamisika. Ndakavatumira video munhu achifamba achitsika, vakati you mean this man was limping yesterday? Ndikati imi pastor vakati ndoda kuti azive kuti handisirini ndakamurapa, ini handina simba because handitombozivi nyaya yake. Even paakapinda mugroup achipa request paye pastor vakangotaura wotoda kuti ndimweya mutsvene chaiyo. Some of these zviri kuitika kuma prayer meeting kwatiri kuita kuri kuuya matestimony anoshamisa. I remember pana sisi vanga vadzingwa basa, vakatoti ndadzingwa basa Murungu atoti usauya, vakandiudza iri Saturday kuseni. Ndikavati mai mwana iri weekend kudai pfugamai pachigaro chaJehovha endai mutaura naMwari muti nhasi Mwari I need my job back. Monday makuseni vakandifonera vakati imi ndiri kubasa Murungu wangu Wednesday tikadzokera tikanonamata up to now vari kubasa. Pane vamwe vari kuti matestimony akawanda, but basically what I'm saying is sometimes in most cases it's all about you. When you come to God, when you surrender muko zvandinotaura, surrender everything. The matters of faith sometimes you don't understand them. Ndoziva kuti tinokura kuma background ekuti hatisati tamboona mashura nezvimamiracles because hati tichingonamata zvongodzi amen tisingaoni mamiracles, tisingaoni ruoko rwaMwari. I am saying when you decide kuti you want God, come to God and surrender everything. I think I've told you about a family member kumba kwedu anoti akaenda kuenda upenyu hwake ingori disaster yoga because iwewe kana wapinzwa mumhuri tongoti waroorwa wapinda mumhuri inobata mishonga. Handiti iwe uri munhu anoziva Jehovha, pinda mumhuri umire pana Jehovha ugoona kuti Mwari anokurwira sei. I know of testimonies of people vakamira pana Jehovha zvinhu zvavo zvikaita. Saka kuna haidi ndiri kuti iwewe break these generational curses. At 27 refuse kuti in the name of Jesus Christ I refuse to be impregnated at 27. I refuse. Mwari izvi handizvidi. Handisi kuti namata like a scripted prayer. No, I want you to say God nhasi makagara apa taura naMwari kuti Mwari nhasi ndava kuzokuudzai. Pour your heart. A friend of mine once told me kuti Gilo, I want you to learn how to pray. Taura naMwari and tell him everything zvinokunetsa. I want you to say ene mogara pasi muti Mwari nhasi ndauya kuzokuudzai. Wakavhura maziso kudai Mwari ari kudenga ndauya kuzokuudzai kuti ini ndaneta nezvinhu zvinoitika muri muno. I have no one ndiri kuuya kuzokusiyirai zvese pamuri because I need you to understand kuti tose at the foot of the cross takafanana tese, but it's all about your faith. Iwe une faith yakasvika papi zvekuti Mwari muti mainda kunombo mainda kumvura madzoka zvekuna Mwari anozvinyarara agopeta mako agoseka agotrega ndimboona zviri kuitika. But when you start taking God seriously, you will see what will happen in your life. Right? Tine nyaya dzedu nhasi ishoma nditi. Okay, pane nyaya iri apa. I'm reaching out to ask for assistance in any way kumhuri yeZimbabwe. Baby Naomi, who's 1 year old, is currently suffering from a kidney failure and is in urgent need of an operation. The family has created a GoFundMe link below for anyone who can kindly share and donate. Saka pani nyaya GoFundMe mungovabatsirawo handiti mungoshare link muchimwena makadaro. Guys, tokutendaini kuna chirongwa kwamaita Mwari akuitira zvakanaka tichadzoka zvakare zuva ramangwana. Ndonda zoti tikaposta episode number 2 you guys don't come back to watch, most of you. Right, muve nezuva rakanaka nditika. Saka regai tingostika kuepisode 1 iwe I don't even know kuti ndiite sei. And still pane maRaF and Diaries that I still need to post too because pane vanhu vakawanda vanoramba vachingobvunza kuti ko vedu we maRaF and Diaries. I understand you, I get you. Regai let me see how I can work around it. Handitika tokutendaini kuna chirongwa kwamaita Mwari akuitira zvakanaka ndatenda. Bye bye.